Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Kukugamuchirai kwatiri kuita vatariri veSly Media TV. Pano tinokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munharaunda dzatigere zita. Ndinonzi Simba Rashe wekwazvidza kana kuti Mukanya. Mukufamba kwatinoita tinosangana nevanhu vane matambudziko akasiyana-siyana. Vanenge vachida kuti ruzhinji rweZimbabwe ruvabatsirewo nekuti tinenge takaomerwa vasisina zano rekuti vaite kuti zviri kuvatambudza izvi zvipfuure. Nhasi uno ndatsikwa nehanzvadzi yangu yandinayo muno mustudio. Vahanzvadzi, ndikumbira musangana nevatariri veSly Media TV neruzhinji rweZimbabwe. Muvakwazise, muvaudze kuti imi ndimi ani. Zvakanaka. Kwazivai vatariri veSly Media. Ini ndinonziwo Martha Kahari. Munogara kupi mandani? Ndinogara kuChuru Farm. Ayo, tinotenda. Kazhinji hanzvadzi Martha, ukaona vanhu vosvika pano paSly Media TV, zvinenge zvichida kuti pane zvanetsa. Dambudziko renyu rakamira sei? Inini ndiri kurwarawo nemusana nemakumbo. Handichakwanisiwo kufamba, handikwanisi kushanda. Saka ndiri kuenda kuchipatara kuParere Nyatwa. Ndakanzi nemachiremba musana une mabhonzo akamuvha, saka akatsimbirira tsinga dzemakumbo. Saka ndakanzi ndiitwe operation. Operation iyi iri kuda zvikwanisiro zviri kudiwa zvacho zvekuti ndiitwe operation. Pari kudiwa simbi iri kuita 1020. Pari kudiwa TED stockings nesurgical nebone wax nespine corset zviri kuita 138. Zvese zviri kuda 1158. Saka mari iyi handikwanisiwo kuiwana nekuti kutoshanda chaiko kuti vana vadye handisi kukwanisa kuwashandira. Kuti ndikwanise kubhadharawo rent kana pekugara handisi kukwanisa, pandogara panotonaya. Saka ndiri kuti dai ndakwanisawo kurapwa, ndawanawo simbi iyoyi nezvakataurwa nemachiremba izvozvo, ndikwanise kuitwa operation yacho, dandiporewo ndikwanise kushandirawo mhuri yangu. Okay. Mataura zvokuti musana muchienda kunana chiremba uko. Kwanzi zvinokonzerwa nei vachitanangura? Vari kuti kuita basa rinorema. Imimi mukugara nekugara manga muchirarama sei? Ndorarama nemaricho nekutsvaga huni nyoro dzizoomera pamba ndichitengesa. Okay. Baba varipi? Baba vakashayika. Murume wenyu? Okay. Akashayika rini? Akashayika gore rakapera. So 16 May. Okay. 16 May. Manga mana vana vangani pakura kwe? Tine vana 3. Okay. Vakura sei? Grade 6, grade 3 neECDA. Okay. Saka pandakuonai apa muchikamhina, zviri kukonzerwa nedambudziko iroro remabhonzo amuri kutaura, kwanzi chii chakanyatsokuitika vana chiremba vachitsanangura? Vari kuti pane bhonzo rakamuvha kubva paposition, saka rakatsimbirira tsinga dzinoya dzemakumbo. Okay. Munonyanya kurwadziwa nei kana ndikuona muchitambudzika pakufamba? Ndinorwadziwa nemakumbo kana ndichifamba. Okay. Pakuti ndiitewo basa musana wacho mbabvu dzine zvadziri kuzoita kana ndikangangana ndati nditore nguva ndakakotama ndichishanda. Mbabvu dzacho dziri kuita kakuzvimba. Iwo makumbo ari kurwadza nechipapi chaipo? Ari kurwadza kutangira mumabhatokisi kusvika teedza tsapfu idzi kusvika pasi petsoka dzichidhonza tugunu. Okay. Alright. Muri kutaura kuti makamboenda kunana chiremba kunana kuParere Nyatwa. Operation izvi mukawana zvinhu izvi, macharges acho anozofamba sei? Akamira sei? Macharges anozowekwa kana munhu uchinge wakuenda kutheatre, ndopaunoudzwa kunzi unofanira kubhadhara mari yakati. Okay. Toda kuti mutitsanangurire kutanga kwazvakaita dambudziko iri, kuti rakatanga sei, makatanga urinzwa zvarini, uye maane nguva yakadii muchifamba uyezve kurapwa kwamakamboitwa before nevakakubatsirai? Ndakatanga 2022 kurwadziwa nemakumbo, ndo akatanga kurwadza achidhonza tugunwe zvekuti dzimwe nguva ndandisingatofambi ndaingogara ndakarara.
ndokuzoenda kwandakaita kuchipatara ndobva wanditi ndiitwe skani yandakaitwa. Skani iyi ndakatora nguva sani ndaitwa ndokuti handisina mari yainzi 325. Ndopandakazonzione vamwe endaiwo kunonzi kuRockpa Support vanokwanisa kukubatsirai, ndopakanditisawo skani iyoyo ndandadzokera nayo kumachiremba. Ndipo vakati musana wenyu ndiwo nebhonzo rakamuvha rakatsimbirira tsinga dzekumakumbo kuraiti nekuleft. Saka ndori kukonzeresa marwadzi amuri kunzwa kumakumbo. Panguva yemusana ndasati ndakuunzwa asi ndakazoguma musana weye ndakuunzwa kurwadza. Okay. Saka ava vakakuasistai neskani ndopa vakangokwanisa kugumira ipapo? Ndipo vakakwanisa kugumira vari kuti chirongwa chavo hachisisina mari pari zvino. Okay. Alright. Mataura kuti imimi muri kungorarama nemari icho nekushandira vanhu nekunotsvaga huni. Imimi urwere uhu hwakukanganisai sei pakurarama kwenyu neupenyu hwenyu? Wandikanganisa nekuti handichakwanisiwo kana kushanda, imwe nguva kana kurara chaiko nesingatokwanisi kana kusanduka. Parike zvino vana vangu vadiki vanoda kushandirwa asi ndini mubereki wachona aripo, handichakwanisiwo kushandira mhuri yangu kuti idyewo, kuti ikwanise kuwanawo zvakakwana, vapfekewo, vaendewo kuchikoro zvakanaka. Zvinhu zviri kunetsa nekuda kwekurwara kwandiri kuita. Mamati vakura sei vana? Grade 6, grade 3 neECDA. Asi vari kuenda havo kuchikoro? Vari kuenda. Ndoda kumbotaura hangu kumashure vamwe vehukama hwenyu vanoziva here dambudziko ramuri kusangana naro vari kuti nekuva muno? Hongu vanoriziva, vari kuti hatisi kukwanisa kuti titsvage mari yekuti urapwe. Nekuti hapana anoendawo kubasa pahama dzangu dzese, hakuna anoshanda, vamwe vanotongoraramawo nemari icho iwayo. Munogara mese kunzvimbo imwe chete? Mumwe ari kushowo kunze. Mumwe ari kuchuri ikoko kwandogara. Kuvabereki? Vabereki vangu vakashayika 2000, baba vakashayika 2000, amai vakashayika 2002. Alright. Saka paperiod yese iyi kubva 2022 pamuri kutaura kuti ndo pavakatangisa, rubatsiro rwamawana rumwe rwematablets kana zvimwe zvikwanisiro ruripo here? Hapana, ndinoti ndikatonyorerwa nemachiremba kuti ndimwe mapiritsi kwemwedzi kana 3 handitokwanise kutenga mapiritsi iwayo, ndokwanisa kana kungotsvaga kana esvondo rimwe chete ndotongonwawo iwayo. Ndaona mune mapepa amunawo, makadhi amunawo ekuchipatara. Zvaizvezvi rubatsiro imimi rwamuri kuda muchiudza vakatitarira vatari veSly Media TV nyatsokudonongodza zvese, uyezve kuti vanyatsokuziva kuti dambudziko rachona iri rinoda help yakadini. Tinokumbira kubatsirwawo kuti ndikwanise kuwana simbi nesurgical nebony wax neTD stockings nespine corset kuti ndikwanise kuenda kutheatre, machiremba andirape, nekuti pari zvino vari kuti hatichakwanisi kuti tirambe tichinyora mapiritsi tisina kuita operation. Zvada kuti tange takuita operation tikunyorere mapiritsi uwane kurapika. Saka ndaida kuti ndirapwewo nekuti ndiwanewo chikafu chekupa vana pari zvino. Semunhu ndiri kurwara handisi kukwanisa kushanda, vana vangu vanodawo kudya kuti vaende kuchikoro vadyawo vakagutawo. Vana vari kusurukirwa kudaro nekurwara kwandiri kuita, zviri kuvanetsawo vana vangu kuti vadyewo vachienda kuchikoro. Imwe nguva vanongobuda nenzara nekushaya chekuti vobata, imwe nguva ndopiwa upfu nevavakidzani kuti vana ava vadye. Saka ndiri kukumbira kubatsirwa. Ndiri kuzvinzwa, ndinovimba vazhinji vakatitarisa pari zvino paSly Media TV vanzwawo dambudziko ramunaro. Zvamunotoona vadiwa vatariri, mama havasi kutokwanisa kufamba, asi vaita chido chekuti vasvike pano paSly Media TV vachibva kwavabva pane mufambo, asi vakwanisa kusvika panapa kuti vataure dambudziko ravo, varipire kuruzhinji rweZimbabwe rudawo mari dzakati wandei. Ivo havana dambudziko nekuzvishandira nekushandira mhuri yavo, asi dambudziko ravanaro nderekuti vawane mari yekuti vakwanise kupinda mutheatre, kuti vakwanise kutariswa iwo mabhonzo ari kunzi akabva panzvimbo akatsimbidzira tsinga dzinobata makumbo. Naizvozvo ndinoziva kuti
ruzhinji rwakatitarisa, ruzhinji runoona Sly Media TV, isusu tinoti tinovaka mazambuko tikasvitsa munhu pane rino nzvimbo, tinenge tichitarisirawo kuti cent, a cent, a dollar will always make a difference. Munhu kabatsirawo vanotanga kuriritira mhuri yavo, vane vana 3, vana baba vevana vakatoshaya, kwasara amai ndio ave musoro wemba, ndiye anokushandira mhuri iyi. Saizvozvo vakaona batsiro iroro, zvinoita kuti vana vakwanise kudya vachiguta, vakwanise kuenda kuchikoro, naivo vazvishandirewo semashandiro avagara vachiita vasati vakurwara. Tete Martha, vanoda kukubatai, imimi ngatiti paita anoda kukubatai, vanokubatai panhamba dzipi? Namba dzangu dzinoti 0774 610 211. Dzidzokererai zvakare. 0774 610 211. Dzinoitawo echo cache zvakare idzodzo. Hongu. Dzichiburitsa kuti Martha. Dzinoburitsa kuti Martha Kahari. Aiwa. Vadiwa vatariri veSly Media TV, ndiyo nyaya yatati tikuunzireiwo, nyaya yekutsvagawo rubatsiro. Zvamunovaona amai ava vanotonetseka kufamba kuti vakwanise kunge vachiita mabasa avo akasiyana-siyana. Naizvozvo tinoziva kuti senguva dzese munogara muchitibatsira, muchipa rubatsiro kune avo vanotambudzika. Tichisangana mune zvimwe zvirongwa, anokuonekai ndiSimba Rashe wekwazvidza, ndichitenderawo Tarumbidzwa Rudhenya akabata mishini yedu. Bye bye. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured.